zvona nyaya iri kutaurwa nehurumende iyi inyaya yakanaka chaizvo. Ini ndinoigovha yepeticha yangu nekuti maclients paanouya kuzotenga bhiya mumabhawa kana akabaiwawo akadzivirirwa zvinobatsira kuti patinogachidzana mari paya hatikwanisi mukana rekutapurirana chirwere unokwanisa kuita mushoma. Saka nyaya yakataurwa nehurumende inoifarira zvikuru sei pakubaiwa mainjeksheni anodzivirira COVID-19. Kufara zvekuti because mabhawa aita se avhurwa because isusu ndo kwatinoita se kwatienda tinofarirawo tichivaraidzawo nguva dzedu kuti tikwanise veke tichirarama kupona. Saka tafara zvikuru kuti mabhawa aita se Hazvichabuda yakwidza izwi hazvibude kuti vazukuru vangu kana vana vangachiona sekuru vangu kudhakwa vari pai. Saka doro ranga rakumwiwa nevana mudzimba umu? Handiri mudzimba mazara adoro, saka bheta tiende kubhawa. Mabhawa anga aligara izvo. Koi makatobaiwa here majekiseni kudzivirira COVID? Meno ikoka zvinenge zvaitika. Mabhawa anga avhurwa. Fair one. Mabhawa anga avhurwa. Anosora mabhendi. Vanhu ngavambe vachienda kumabhawa bosi bosi varitendereri. Watanga koti uchitaura. Mabhawa anga avhurwa kwazvikuya mudzimba kwakutodinetsa. Takutonovanga isusu takushumana nevakadzi mudzimba. Saka ndakaona anatambi vauye musibheni uvara tichiita zvatinechita chinongozotishoti hapana takabaiwa hatina chirwere hatina chatinacho. Toda kuti zvezvedu zvese zvive zviri Zimbabwe ngaiwe iri Zimbabwe Zimbabwe free. Zimbabwe must be open for business for everything. Zvizose ngatikonakiridzwa hatina mari hatikushanda hatinoda sei but toda kukonakidzwawo zvotichiita takutomwa isuwo. Mabhawa angavhurwa, mabhawa angavhurwa, mabhawa topindawo tanga kunwa zvakanaka. Nawe kunzi mutange makabaiwa majekiseni muri kuitora sei? Baiwa chafunga havana zvouzviita zvangobaiwawo hari mahara unongoenda. Kurati makubairwa kuti mukwanise kumwa doro here kana kuti mapesa pafungwa inga isipo? Zvanzi kwasinobayiwa kana musoro maketa wapinde ari ngatibayiwe, ngatibayiwe, handizvomara, hatobayiwe kuenda kuti mubhawa.